Wanaruta walipo Tipe bongoza tipe 10. Bongoza good. And pay $10. inowanda kama ni mukatamba. Vamwe wese wabvisa ana. Gomire mada. Wanaona mazita shedzi ndo. Inini wani. Mire. Bongoza. Chakutasa ibvisa mari chiti. Vamwe wachibvisa. Yeah, ini ndiri kutambira ndichawana cash experience. Makumbira. Aya isiso kunogwa ndinenge nditakumbira. Murati kuprofite kuti munoona mari kusechipiri. Handichaziva chakanaka. Bongoza. Hapana paiti izvo zvomaito pakaipi. Mwana muri kuita kusenda akatosiyana kunge takubasa kwedu kuno. Ini ntangamire ndaya ndikudza kuti dare rewakuru arana baba mwana saka ipa ngwakuru ndiwatenda kunoenzanisa. Ndosaka waramba ubvisa mari. Ai andina kuramwa sa dare ndikuti idare rewakuru arika ndinozwa Thomas Akunyoresa ndiani? Ndiri pana. Tipe mari. Baba yaoni. Inanti. Tambara ni. Ndio ya Bora. Nabvisiwa. Thomas Gurundo. Sima bvisiwa. Awaili hao ndio waramba. atina kuramba changamire tatati isusu dare ndiri vakuru ndiri kuyananisa vakuru vedu isusu saka isusu tatiri vana takati Mimi wana mundu wapi wanocha? isusu takadai Baba wako ndo wapi? Wana ndio wapi simzema okwana? Wana baba wewe kumbiri wana ife sisire kwana. Wana baba wewe yako. Baba karai papa. Baba. Muri wana ere. Baba ni tambara. Saka mutu wa baba wajo ndio tuje. Kimi meze muri wana? No uya ari kudzokoyo. Ndimuzukuru. Ndiyo chivika matandaka. Muri wana muri tuje masana matari. baba ka kutokumbira wano iyi. Udale ndole nishu. Chiwa kumbira imari kwani. Chiwana wangu tatitira cherezo. Sasa 20. Chiwa kumbira. Ngozi yaase kuruka. Ndikunoenda nemewana baba ndikumbira mari kwani kwano iyi. Notataura kuti dai na baba. Ende shuwa kamulipo mchigere. Arana usiri kwa mai wacheba uyu. Mimi mutolera wakadzita ibasa iyi. Asi munozokumbira wana noti makazva. Muri kuwasha ere wanonyu futi. Ko awanda ngumana tete. Ibaba kazi pindirai. Munoona baba kazi kai. Visa training. Wana mdara wachikazi babi. Munoona baba oka. Munoona baba. It's right from Germany to make Poland. Okay, it's one of these. It's right from Germany to make Poland. Mdeme. For Kurumiza, you don't know fam. I'm sorry changamire. Isusu tirana baba. Takataura kuti munese ngabvise mari tibatsira nedare zviri mumusha zvitese tonokubvisa. But kana munhu achizota kuti inatikwanisi. Kuti kumbira kuti tese tichibatsira pachizvo kutenga. Makati mirai ndokubatsira asati sangadai. Mirai sekuru. Zvandinoita ini ndikaenda kumunda. Nowana wangu wana ana. Zuwa likadai so ndinoti wasikana ichienda imosuke mapureti. Nokofana kobika. Ini nama yintozouya mabika. Saka imi makaita mari muri wana baba 2. Kana makaita 30 wanoti 15 kana 10. Chiti nyaba yuti mimi makaita zvolewa baba wacho. Nokuti baba unosenzewa nomazita. Makabvisa mari mwana makozwa kuti mari. Chiti nyaba. Nokuti usiona ngita ikwa shia nomwanaka. Ubaba wacho wapa. Haufana ngita wozita. Kundiri baba inini. Usingaise extra mileage. Hakuna baba wakadaro.
ana baba takatobvisa mari inogona kusvika ma50-50 yakaendi mukati inogona mari hainzi chakutiba mari inota wafika chaiyo haikanga mwevo kuti kuyeko taita kuno tabvisa $20 munogona kunge ichifika muri wana baba wangani awo 4 2 6 muri wana baba 6 kai Shimonyara wakupe mari tende. Ozuri utodo. No zvino zvatoda vidi. Uwe mari tende plus. Kana kutika kana kuti chikogara yapo kuchitaurirana nyaya yemari moziya mombopinda dzimwe ka muchirongana pasi pakona vozi papa muri kutarisana indamete chigurupu chenyapo kofanira kupinda dzimwe imi ndi mavhisi wa muno nokuti lokenda ukatombokanya zvinodisweredza ndi mavhisi wa mari muno Thomas muzhabvisa yawanda muna amicho emafanisiwa mandiza zvanaka imimi ndimi overall baba uchiteera uyu manga matoramba kubvisa kwese kubvisira munhu mirai muchazvonoti kwamasvika kunonzi kubhagidhadhi kugomba kuno hakuna timu inobuda muno yakawina unonyepa measures will be taken respectively upon you. Yes. Hamusi kuzviziva zvatinoita muno. Ani maona mwe tati mirai pamukenda. Imi murikenda nozikwambo futi. Ndati muliziva kuti manga muri kudari kwa mama. Ndivoti muzozviziva. Iyo $40 yaishatoresa mombe kana mbiri kana nhatu. Ndikoti mudzidze dai. Muzvizive manje kuti kunotongwa. Hatiti iwe bezikwatiwa mazamuno warume biedu. Hatiti iwe izvo zvokutireza chipfuwa hatiti iwe izvo. Wakatombuya sasa yapira wakakumbira katendai. Chipfuwa totoraidzwa naana kumba. Haikona nini. Unoparara. Right. Chingawa chitaura nyaya yawo sekuru mukotami munobva pano moenda. Panobawo chido moenda uko. Wanaoni nemisekuru murikenda nowaiwai vari kupi wana ivawo murikenda na wana akamutatu tati kukumbirawo kuti tinonopara kwatinenge takabva kure aichatomudanga kwenyu isisu tatoti nyanga ichitotaurwa muda kuzotiziva kuti tinorema mirai pana hapaitiwe mafanisi ba hapaitiwe kudziwa nogumbo ba unojiwa nongwena unogwira mukatandadziwa hatisiwe izvozvo tinotanga chiko kukumbira nokugariswa pamakagara wakatombokumbira manje tongaiti akudanga kwavo mukota ndosaka ndichikudai svikaikwe taku akamhangara ndiani ndini right saurewati mzani pamusoro yedare mirai kaikwaneka right ino profit haisi rosiba iyoyo haisi rosiba ino profit mukuzvichei right iti vanhu vatauri alright omana kwazovurikana muri kunze kunoya muchichiedza pata hamuzvigone izvozvo hamuzvigone izvozvo akomana aiwa tenge tasangana
Right. Ngotani bagenda kwa Chikara pasi we. Taura nyanga chito. Right. Ombele baba mtaure mtautsana leswachi. Leta nindo. Pabsoro wedare, pabsoro ichagamire. Ini ndinosifa zibongoza. Mumhuri medu mandiri kubva tiri kusangana nedambudziko rekuti tiri kuroyana pachezvedu. Tiri kutadzirana. Nyaya dzetinenge tagara matara hadzisi kufamba. Hadzisi kupa chimuko ramangwana kuti tigone kuseva vana vatiri tabereka. Saka chikumbiro changu chikuru chandandichikumbirisa ndechekuchenesa mumhuri. Ini namukoma nehanzvadzi nevana. Tione chiri kupedza mhuri. Uye chikutadzwa kuti chesowirana pachezvedu. Ndozvandiri kukumbirisa kuna Edare. Kumbirisa kucheneserwa musha pachezvedu zvaramba. Agwira mjini changamire. Pamusoro ichangani. Zviri kutaurwa ndizvozvo. Zviri kutaura. Tauritsa yenyu mwese wa. Zviri kutaurwa ndizvozvo. Pakuchenesa mhuri. Kuti mazuva akapera apo pakatomboya achiti paakambofamba mukomana achiti tabata zvokuroyiwa nehama. Aiwa, muimbani papa, ndipo papa kusoweka. Papa muimbani. Kwa muroimbani. Alibadwa ndiani? Nditeta wakaungira wakanzi muroyo ari kuda kundiroya. Kundisiya Mwari kuteta wala. Tete awa ndio walikunzwa walikuwa na ushindi. Makambo wauza ile. Ayo walikuwa tete yule wakaoniwa. Sorry. Tete mnonza. Chipo. Chipo. Uroya kuti ndokupa yandina uroya. Nei. Aliti yese muri yaunganira ibi. Ndakenda kukira ina papa batiwa. Aninga abatiwa anolipachi ng'ombe. Papa zoya. Bende makadaya bana kumshaenda. Tanga zindu kufuta na pana batu kupewa. Nenda kupinga mwenda kutaka kufuta anika mwenyewe anazo. Halo dipangu. Basi wati zaona ita ngombe ninaji. Kana kubatiwa. Pamoja batiwa wadala wadala wanizwaita kushoka. Anika hatu batiwa sina mtu atakaita pei. Murupa zaidi mama. Mugati. Ani mwirere. Mugema. Aibvundure. Naye amai. Manongedzano awa kuti ndimu kuti roya ndithu. Mumhuri menyu makambonzi ngatifamberi mukaramba. Hamuna kuramba kufamba? Wakakubata ise kuti muri muroyi. Naiwa ngoni. Ndosukira shule za Alright. Mautobuda wachigara watowa pano wanofamba nawo nyasi. Ombera mbude mugara. Ombera mugara hapo. Muneche kutaura. Ukandibate bwa hivi.
Wewe jibude ameenda. hapo utapewa na hiyo mnaenda na.